Chipembe vumbe chitisiya tiri vana tine gedzi. Taura zvamoda toda kurorwa. Taura zvamoda toda kurorwa. Yo Yesu siya kidoni. Chipembe. Yewe nakunera wena. Nakunera ile. Akujoka kunyumba kwako uchawona. Nakunera. Kupedzerana nemi nyepa mchenya ina simba amuna simba muchaona manje muchazviona imimi ndi muchafu zanduza zese unombairewe papa pako tingati usazvare vanhu papa pako ndaiziva mitombo yangu pandakaitora ndakamuja manje ndakamuja akauya John ari muboxi wakadi nenda masowe wakadi kumutsa manje iyeyu tine uyu namunera uyu hauna kana hakuchoke kunyumba kwanga unonyeba iwewe una simba iwewe une simba ka utori na murume choke kuti na murume wewe andindi kurara newe izvozvo aundione kunyumba kwako chitumisa nendinewe kuti pako unarara nendinewe andikusiye saka kufunga zvakadzoka kumakuwa zvapera hazvipere ndinewe newe mira chapedzerana ndari kudzoka amusi mwari zvese ndikuziziva musina wakatiza ukauya kuno usina chifuni chako funga kuti takakutadzerana newe kusaita nani baba yetu vana kwako iwe uchienda kumapostori unotigona ini ndakamuudza kuti ngasazvare vana unondiita chii wewe izvo zvandikudzoka ndikuziziva zese ita nese iwe nyarara sewe zvakwe wewe iwewe nyarara choka iwe choka waida kunditema nedemo iwewe uyu akumana notiuraya hauna chaunondiita ukadi kunditema nditema ndochifa futi kupedzerana kumba kwenosvika ndimurozi ndaitamba zvigure noti chitoro makanje chiyechi chitoro makanje ndochandaitamba Mozambique inini ndichishanda palexap amaini palexap ndaishanda ndishanda ipapo hapana kana ibata trakta yangu yatirafuana gudo trakta yangu inini ndaindiziva tsvaga mishonga yangu yamakasa ndapiwa mukadzi kauniswa mukadzi pamakasa inini vanondita chikwa vanoadika inini bhokiseni ndinorwa bhokiseni inondiona kunge mudhara ndisi mudhara ndakadya mitombo inopfuura hobo ma1000 vanozvanondiita akangwarisa mukadzi uyu achadzoka kumba siya topedzerana sino akasiya chifoni chako wakati handikuziva zvese muchienda kumapendekosti machechi emuchidzi nemaprofeti uya nababa wenyu ndiuye kune nongowandiita chii ndiuye kune handione ndiuye inini kuno anandiita chii anondiona kunyumba kwake ndisikwe zvose naenda Mozambique nerusero rwangu Mozambique kugorongoza ndokwandogara indopagorongoza ndoenda nerusero izvozvo ari kuziva ndiri kukumba anoziva ndiriko here izvozvo ari kuzviziva here zvozvo ndiriko kumba zese ndiri kuziziva zese metsi dzavo dzavanenge vachironga vachiita so vachiti ndakura ndakuchembera ndinazvo saka mwana akafa rini naye akafa patone gore neno akuzvidhona akaere mukofi ndeupe akaja mwana wavo nebasa redu mwana wavo futi novanja vese vachapera vese vanofa needzi ndinde ndichivapa kuti hurai vese vachafa needzi vese kumacheke kwacho neivava vachivava vachafa needzi nechirwere nechivati chirwere ndini ndiye nchivakonzeresa havarare kana nevarume vamudzimba havarare vanenge vakangogara vachicheya mapoto so mumwe wacho so mukuru wacho pane iyeyu bvunzeni kuti anorara nemurume wake akamurume akamuti uya anoramba ndini murume wake zviite izvozvo pana zvaanondiita so murume wacho anotozviziva kuti kana faiti che anotombochinja fesi kuti ngemurume pedzerana so
vanondiita chipo mukadzi uyu iwe Ndakati muchipopota uyu musikana. iwe Atisina kutaura. iwe Uyai mai. Uyai pamberi pekuti ndiri. Mutaure kuti aiwa kakurorwa kurane waisi mhosva murume wangu. Tisaite vanhu kuitire vanhu ndaiziva miko dzangu dzandakabata. Miko dzeiko Uchipedzera kashikai. nyinga pasi here Aida sei? nyinga pasi nekuisa nhumbi yacho ndakakutisa zvare nokuya neni kunogwa kundipisisa andida kuti vana kana vakarorwa manje auidye auidye pfuma ndakakudza kuti usazvare leo kandibvunza uchichikuita kuti ndisakuti zvara une vana vako ende handine vangu ngatichengetane ukaramba ndine vangu kumacheke ongo ine vako vana kudhara ava wakavadiya novadiva neva saka chaipa chii rega ndidye ndinongodya mari tese handisingadi hamusi kudya here hamusi kuenda mutoereti basa mari yacho iri kubva kupa handiri kubva kune vana ivavo zvine basa ripo izvozvo manje vachaita nenzara wakundipisisa tafa nenzara ndine vana ndienda kuvana vangu handife nenzara ndinodya chikafu chinenge chauya ndinodya zvangu zvandinodya nyamboraini ndichibva kunoku chinoitika ngachiitike ndoenda kumusha kwangu netsoka ndakamboenda pani ndikadzoka pamwe ndiwo kasadzoka pamba ndepano ndoenda kumusha kwangu usara pamba Usatema munedema handimai. atema yeye Asifai kumene? kana zvaipa gara ndikurova wani handa kukurova nditorera pisoda kurotsiwiwe anga iri nguva yacho ndakurova kuchucha ropa wani yacho yezvine nyinasi ataura chadi mabvi amunda anotuka munai mabvi Ndimuza asi pauya panapa wafumukata. watofumuka hausina basa nezita Jesu asina basa iri Wasvika mumusha. ukatozviziva nenyama yawakadyiwa nemazai nezuro yati ndaiwana kuti mari yacho nduze Ndakapa mari yamama. Ndikati munobikira murume uyu. chanoda Mubikire chikafu dini? chanoda Chaanoda chaicho. ndakadyiwa nezuro kana mapureti zvavasati vaita amadzimai Vakaita sei? vakasuka Zvasata veita. zvavasati vamboita Eh. ndakavabikira masupageti nenyama yegwa ndaiwanza chaizvo wakadya kasamwari ndise nyama dzemaprofita fumira wakanaka fani kuvaka hauna kuvaka kwari kuita uri kundiuraya kune mariuraya kundiuraya kwari kuita ikoko kushoma kundipisisa Unozvachituma kwandikutara babaka. Ndikunondishamisa. Ndandega ndozvibvunza kuti ndiri kuzvitumwa here izvi. Hazvindiurayisi here zvandiri kuita. Anoroy. pasi ndiri kudya aiva kwashati kudya tese ezvikrisimasi zvese ndakatotengerwa ndakatofumuka izvi ngatopera baba mishonga yenyaya isisina basa nezera Jesu akauya kumba kwaifiridzika kakangwarisa kakai noziva kuti kakambondibata futi mukaziva kwaifiridzika ika kakangwarisa manje Saka chigore maitapa takaita sei? manje chine madondoro chemadondoro ndianogara pazasapo ndiatunzi akachenjeresa apurasiko kwandakaita Shaika. Asina kuti murume unyashe. Anozviwa. Asinoda kuti areurure. Asarende. Adini? asarende Ega mudanana patsva. Chakaipa chi. Eh? Koru sina soro uchitaura kuda chi. Tanavo ndibaba verudzi vekuti vasingatendi vane vamwe vane vatori nemari ava vachengete isusu tiri tuti tinovachengetawo tiroya kudaro vane vana vavo vavanoda vakaita nemukadzi wekutanga vari ikoko vane mari havambovaona chero kwatenga switi kumacheke Nokunaka John ngekufaka. Nengi vavaramba kunoka chema futi. vakaramba ezvinomwe musasa hambovaona kuti haanitani Mwafamba ari. Ndaona amai uyu achitora mushonga wokuti aende kunotora varume vakawanda. Ndotenda ishe. Ndobva mapiwa mazai manganiko. Ekuti munonge muchitaura muchiita sei? Aduze mama. Asi uri ani? Tenge mzinamo zinaiti kana banati vana vangu vaita basa vachichengeta nhenga apa pigeri mbakupai mari unochitira kupai mari Kunamo ndori kudziona pavanhu mari kunamo.
Kutenda rangu kuti ukachindicheketera murwere. Tenda vana vakacheka murwere. Suduruka baba. Ane mwana uliwauye kuno. Ane mwana ebe chukuru. Come on,